Zvoshamisa vagari vemuZimbabwe nemasupporters aNelson Chamisa. Apa toona kuti vaNelson Chamisa vanoshedzegwa Mapurisa achinzi gaende anotora Nelson Chamisa asungwe nekuda kwokuti ari kuramba zig kana ari kukomenda achimisa production yavaED mnangagwa. Nelson Chamisa anoposta kuti gejike zig and the bond not are cousins if not twins. Zimbabwe needs the real change, not a current change. Satona kuti panapa panobva postiwa sarapinda mashoko ataugwa ekuti vaNelson Chamisa vasungwe ndibva subscribe like utina on the bell icon. Notona pano pa X panyogwa pachinzi police Zimbabwe must arrest Nelson Chamisa, then investigate and take appropriate action attempting to sabotage the government's efforts to improve the lives of Zimbabwean citizens is a serious offense and those involved must be held accountable for their actions. As citizens, we must stand together against such behavior and protect our nation's interests. Ndo mashoko ari kuda chinzi ava vaNelson Chamisa vakushedzegwa Mapurisa kunze vasungwe noda kuti vari kumisa production yavaED mnangagwa. Muri ZVAITWA munoti kudiwa, asi ina ndione kuti pane chakaipa nekuti vaNelson Chamisa vari kungotaurawo mafungiro avo. Ndo democracy kai yekuti munhu anofanira kuva nehis or her own say, anofanira kutaura zvaanofunga pamusoro pechinhu. Satikona kuti apa hapasina democracy. Chimbotudze mafungiro enyu kuti munoti kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Pinai mucomment section medu kuti mafungiro enyu, musangana kusubscribe, kulike, chimutira on the bell icon. Pamoja na mabdits anokupa pano paZim News Live.